Asi nhasi takudzingwa takupwanyirwa kudzingwa sembwa nembwa dzichititeerera mashure. Chirudzi ndo Zimbabwe yacho here iyo? Yasindatsvina. Saka tungochima pakatomera. Pakatomera. Mbavha dzazara muno mese dzichituta zvinhu zvevanhu. Zvinhu zvese zvakapwanywa zviri kututwa. Nzvimbo inoyo destroyiwa kuda kwemunhu 1 nekuti ane ganda Genesis 3 mablack. Nyangwe ndichivata musango ndicharamba ndiri munhu weZANU-PF. Kubhadhara rent kunorwadza kana uri muroja, zvekuti paunonzwa kuti wava nestendi yako unenge wakuti nhamo yekubhadhara rent yapera. Vagari vekuno kuStone Ridge vakanga vavaka dzimba dzavo, vamwe vatopedza, vamwe vachiri kuvaka, asi iko zvino izvi nezuro vakazongona chigiredha chichiuya, vachiuya vachiputsirwa dzimba dzavativo vaane makore anotodarika 8 vachigara. Nhasi unovonzi vari kugara zvisiri pamutemo. Tataura nevagari vari kunoko, avo vachema vachiti vari kunzwa kuti nzvimbo ino ndeye muChina, asi kurwadza kwazviri kuita ndekwekuti mhuri zhinji dzapwanyirwa pekugara nekuda kwemunhu mumwe chete. Vana mama tauyawo kuno uko kwatiri kutoona vamwe vazhinji vachiri kutoputsa dzimba dzavo, dzimwe dzakatoputswa. Mungatitsananguriro here mimi kuti zvinhu zvakatanga rini, nguvai, uye chii chakaitika kuti muzongoona zvigiredha zvavo? Isusu takafonerwa kuSenseni zvikanzi zvigiredha zviri kuuya kuzopwanya. Hatina kana kuziviswa kunzi ibvai pano kana kuti kudii. Takangonzi vari kutouya kuzopwanya. Takangoerekana vauya. Vakauya kuma10 vakati takutoda kutanga kupwanya. MP edu vakambomira vakanzi vasungwa, vakanzi vakaenda vachinzi vasungwa. Chiri kutinetsa ndechekuti munomu makapinda mahovheti, ndovakapinda munomu. Mahovheti anova ndo akarwira ivhu rineri. Chakutinetsa ndechekuti ndiyo inonzi bill 3 here kana kuti chii chakukonzeresa izvi, nekuti gore rino ndofunga nderechi8 takagara munomu. Takapinda munomu muine mahuswa muine nyoka. MuChina achigara panapa akatisiya akati garai zvenyu study, ndaenda muine zvimabhutsu zvake muchizimba iro. But from nowhere takutongonzi takupwanyirwa. Kana kunzi pane eviction kana kuti pane chi, hapana. Eviction yacho iri kunzi ndia 2020 eviction yacho. Saka isusu hatichaziva kuti tiri kuenda kupi. Kwatiri kuenda chaiko ndekupi isusu. Inini ndiri mucollaborator, ndikakuvhurira heti yangu vhudzi rangu, hapana vhudzi apa nekutakura mugomo heti tichinopa makomureds kubhesi. But nhasi ndiri kutoonda wana pekugara, asi nhasi ndakunzi chibva ndochienda kupi manje, ndakaitei, ndakarwirei, chii chandakaita inini muno muZimbabwe. Takavhetwa, hapana kana sendera tawana, kana kugazetwa hatina, takavhetwa 2022. Hapana kana chatawana, tiri kutoti tine pekugara, tawana pekugara. Chero takarwa hedu asi tine pekugara, asi nhasi takudzingwa, takupwanyirwa kudzingwa sembwa nembwa dzichititeerera mashure. Chirudzi ndo Zimbabwe yacho here iyo? Ndo Zimbabwe here? Ndo kusununguka here kwatakaita? Kusununguka here kana kuti takatowira matambudziko? Hatichaziva isusu kuti tiri kuendepi. Dai tatiri venyika inoi pamwe taiti tinogara zvakanaka, kana zvakadai zvakutoreva kuti tatowo kuChina. MaChina ndo atove muno. Tachinjana maChina nesu. Ndo zvazvakureva. Marara kupi nhasi, vanhu varara pai? Tiri kuona mwana, vana amai vane vana, tiri kuona vana vadiki vanotoenda kuchikoro. Vanhu varara kupi? Vanhu varara panzi. Isu tonzwa tsitsi nevana manje kuti vana vanoenda kupi kuchikoro. Takutopererwa. Tashaidzwa kuti toita sei neupenyu hwatiri kurarama. Nofunga chando machiona makusenda zvatanga chiita. Usiku chaiwo makusenda muka magumbezi akatota. Haasi kunzwa here tsitsi achiona vana vachechi vamwe vasungunukira munomu. Haasi kunzwa here tsitsi sedu tongokumbira kuti ngatipo pokugara pari nani. Pawanoona kuti apa ndo pane kodzero ndisu kuti po tonogara ipapo. Toendesa vana kuchikoro. Wada kuti tidii? Topa here maChina nzvimbo isichidiwo nzvimbo.
Nzvimbo yapwanywa yakakura zvakadii? Ilaini rimwe chete here, malaini akati o here? Nzvimbo yapwanywa yakakura zvakadii? Yakakura, ine vanhu vanosvika kuma almost 800 vanhu vari muno munzvimbo yapwanywa inoi. Mune vanhu vakatowanda vakavhotera ZANU-PF, vanovhotera inova Harare South ndio inohwinisa president nguva nenguva. MP wedu isusu akahwina, akatohwiniswa nesu muno munzvimbo inoi. Saka atichazive isusu kuti ZANU-PF here yatipwanyira kana kuti imwe bato riri kutipwanyira nekuti ndo vanhu vatakavhotera munzvimbo ino yapwanywa yacho. Pane zvavataura here zvaita kuti vasvike pakupwanya? Vari kuti inzvimbo yemunhu here? Vari kuti makavaka zvisiri pamutemo here? Vari kuti kudii? Matsamba acho ari kuuya aisvika pakuti mupwanyirwe mimi ari kuti kudii? Vari kuti iwe inzvimbo yemuChina. Hanzi inzvimbo yemuChina ndo matauriro ari kuita. Saka ndichaziva kuti muChina haasi muZimbabweni. Isusu tiri maZimbabweni. Anova ndo akarwira ivhiro riri kuti tive tiri pano nhasi. Saka tichaziva kuti tochienda kupi, kwatiri kuenda nekupi isusu hatichazive kwekuenda isusu. MuChina munhu 1 neover 5,000 vanhu vanofanira kunge vachigara munzvimbo inoi. Nzvimbo ino yodistroyiwa kuda kwemunhu 1 nekuti ane ganda jena, isusu tiri mablack. Chii chamuri kuda kukumbira imimi kune vakuru vari kunzwa zvekuti muda kuti vanzwe zvamuri zvichemo zvenyu zvekuti kudii? Isusu vaona vakaita izvi vakaona tisina kukodzera kuti tive pano, ngavachitiisa panzvimbo yekuti tinogara isusu kwavanoona kuti ndokwakakodzera kugara isusu vanhu vatema. Kazhinji kacho pavanopwanya vanovha vati munhu dzokera kwawakanga uri, hakuna munhu asina kwaakabva. Mune kwekuenda here imimi? Hatina kwekuenda, takatombogara kudai saizvozvi ndichitorara panze. Hatina kwekuenda isusu, hatina kwekuenda isusu nekuti takatouyawo tichiti tawanawo pekugara. Saka hatichaziva kuti tochiita sei, tochienda kupi. Takangogara izvozvi. Kana vakada kuzouya nembwa dzavo vachatirumisa, tonogara kuroti nekuti hatina kwekuenda isusu. Tataura zvakare namai vati ivo izwi ravo riri kuenda kuna amai venyika nekuti mukadzi saivo vanonzwisisa pain yemukadzi, vari kurara panze nevana, kuti zvichida ivo vanokwanisa kusvitsa chichemo chavo ichi kuvakuru. Mama, ukaona panenge pamira mudhuri, ingava rumu imwe chete kana mbiri, kana kuti imba yatopera kuvakwa, panenge pabuda mari, imi muda kuti kudii pamusoro pekuti vanhu vanenge vavaka vosvika vachingopwanyirwa? Ini nangu nhau yangu yava kutobata kuna amai. Kuda kutokumbirawo kuti amai Auxilium Mnangagwa vatinzwirewo moyo nokuti ndiwo amai. Nei ndichidaro ndo vanogona kuziva pain yemunhu anonzi mai. Nekuti izvozvi zvamuri kuona vana vechikoro kana muri kuvaona vese vakazara havana kuenda kuchikoro, hauchagoni kuziva kuti mwana unomutsvagira papi. Paunorara mwana ungoti ndararawo paseri pewardrobe apo pamba panext peumwe munhu. Kushungurudzika kwevana, pekubikira mwana chaipo tokushana pekuti mwana unomubikira chikafu wakamira papi. Zvatakavaka takarwadziwa because mari yacho taitononga svosve nemuromo sevamwe sesu zvedu. Taitononga svosve nemuromo kuti wane mari iyoyo yekuti ndikwanise kunge ndanzi ndasimudzawo 2 rooms. Munongoziva zvinhu zvakaoma. Saka unenge uchiti kana uchingowawo pekugara unenge wakutarisira kuti ndazorora uye vana vangu vakumboendawo kuchikoro ndiri ipapo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichitirwadza. Ina hangu chinonyanya kundirwadza ndechekuti inini ndine murooro wangu akashayika muna December, akasiya mwana ari form 3 nekamwe kane 2 months kacheche. Saka vana ava tikuvata navo panze, havana pekugara, havasi kuenda kuchikoro. Indini vangu vana nhamo iri kutotiwedzera pamusoro peimwe, kuvata tichitonhorwa. Saka takutokukumbirawo kuti dai zvaikwanisika chiemo changu inini hangu nyangwe zvinhu zvikashata handikwanise kurasa amai nekuti amai ndaamai, asi chemo ndongokumbirawo chisvitswe kuna amai Auxilium Mnangagwa kuti vatinzwirewo tsitsi, tiri kutambudzika tiri kunoko. Pamwe vangatiwanirawo pekugara, kana kuti vangagona kutaurawo nemuChina vamupewo pamwe, kana vakamupawo pamwe isusu tidzokerewo mudzimba dzedu. Ndo chikumbiro changu inini ndakutokumbira kuna amai Auxilium Mnangagwa kuti amai dai maikwanisa kuti mutaurewo nemuChina tidzokerewo mudzimba dzedu nekuti tatambura. Ndimune moyo wekubereka
ndimi munoziva pain yandiri nekuti ndiri amai nemiwo muri amai vangu, saka munogona kuziva kurwadza kwazviri kuita. Dai matinzwirowo tsitsi inini handigoni kuziva kuti shoko rangu ringakwanisa kuti ringasvikawo here kuna amai, kuti vati ndo munhu one last hope yandatongove nayo, ndo vanhu vangagona kutibatsira, because inini handigoni kurasa musangano weZANU-PF nekuti ndaputsirwa imba. Nyangwe ndichivata musango ndicharamba ndiri munhu weZANU-PF, ndicharamba ndichisapota amai Auxiliary Mnangagwa nawo vaMnangagwa, chero ndikapazirwa, chero ndikavata musango. Izvozvi tiri kutovata musango, asi amai hatimbovatsveti. Ngavatirangariro tiri kuno kuHarare South. Ndo chichemo chandinacho. Vanhu vakawana mukana here wekuburitsa zvinhu mumba, kana kuti pane vamwe wekungoti chigredha chakauya chikaputsira zvimwe zvinhu zvichirimo mukatimo? Ndofunga kana mafambawo nemakamera enyu munogona kuona sepangu apo. Madhoo akangotyoka, machemba, zvinhu hatina kukwanisa kupedza kuburitsa, zvanga zvatoputswa. Sepangu ini pakatoputswa, hatina kumboburitsa zvinhu mumba, zvimwe zvakaputswa zvatakadhonzawo zvakabuda, zvekuti mukatosvikapo munoona bhaketi rehupfu rakatopwanyirwa riri mukati. Saka nguva yekuti tiburitse zvinhu hatina kumboipuwa. Kune dzimwe nzvimbo pavanopwanya vanosvika vachingoti buritsai zvinhu zvichitorwa zvichiiswa mumotikari zvichinosiyiwa mhene kumwe kwavanonosiya ikoko. Imimi kunoku hazvina kunzwaro here? Munhu aiburitsa zvinhu zvake ozviisa panzvimbo pakachengetedzeka here? Kwete, zvaitoti chigredha chichitanga kupwanywa, wotoona wototi chato apo, wakutobvisawo pako, pamwe unosvikirwa usati wapedza. Nekuti nguva zhinji vana baba vanenge vaenda kumabasa, so unenge uri munhukadzi wega, unenge wakabereka mwana, unenge uchida kubata umwe mwana, uri kufunga kuti mwana wangu aenda kuchikoro achadzoka achindiwana ndiri papi. Saka zvinenge plus simba racho unenge usisina, nekuda kwedambudziko iro unenge watopererwa zvekutogumirwa chaiko chaiko. Iko zvinezvi mati muri kurara panze nevana, muri kushayaka kuti muvabikirei, saka muri kutarisira kuitei? Muchabva pano muchienda kupi? Inini ndiri kutopererwa kokuti tibve panapa tichienda. Inini seni handina mari yekuti nditi ndinobva munzvimbo ino ndine kwekuenda. Ndatongofanana nemastreet kid, kwakutongotenderera ipapo pacho patiri uchitsvagawo kuti unoonawo mari icho here, kuti uone kuwana mari yekuti ugone kuzowana, nekuti yerendi yacho nongosina, mari yacho hauna. Izvozvi simba mungati ndingariwanawo here rekuita kana richo. Saka vana pamwe vakutongoenda kumadrugs, pamwe vana vakutongokumbira zvekudya, nezuro taitongorarama tichiti wabikewo wangu asiyawo munya here kuti tikwanise kuti tione kurara. Saka upenyu hwatiri kurarama hwakaoma. Saka taingokumbira kuti kana zvichikwanisika, ini chichemo changu chinongokumbira kuna amai Auxiliary Mnangagwa, ndo andongoda kuti vanzwewo nhamo yangu, vanogona kuzondisvitsirawo. Tataura namai vati havana kana kwekuenda, iko zvino izvi vatodzorera zvinhu mumba nekuda kwekuti vane mwana ane hurema, havana kwavanokwanisa kuenda naye. Mama, tauyawo kunoko kwatiri kuona dzimba zhinji dzakaparadzwa, vamwe vatori mushishi kubisa zvimwe zvinhu padzimba dzavo. Imimiwo munogara kunoku here? Makapwanyirwawo here? Makauya kunoku gore ripi? Inini ndakauya kuno muna 2020, ndiri umwe wevanhu vakapwanyirwa. Inini ndiri kunyanyorwadziwa zvakanyanya nokuti ndine situation yemwana ane 11 years ari disabled, wokuti nezuro pakatopwanywa ndakatanga kufunga kuti ndinoita sei naye, ndeipi imba yandichanosvika ndichitanga kutsvaga yekuloja ichabvumwa mwana iyeye, zvokuti ndatora nguva kusvika ndadzorera zvinhu mumba. Munokwanisa kuti tiende munoona zviri mukati memba, muone magariro andakaita nesituation yandinayo nemwana. Chii chamuri kuda kutaura imimi kana kuti kukumbira? Ezvi mutaura kuti madzorera, asi imba iyoyo ine pakatopwanywa saka haina kuvharika. Inini ndaikumbira zvakanyanya kuvakuru vedu varidzi veino nyika, vakuru vedu vationewo, tokumbira kuti vatibatsirewo panguva ino yatiri kutambudzika, nokuti dzimwe mari dzataakubudisa tichitsvaka zvimwe zvinhu imari yekuti unenge uchikwanisa kuti ndingatsvagira vana chikafu chekudya nemari yefizi dzekuenda kuchikoro, but so far zvinhu zvese zvasvika pakudistebheka. Ndine umwe mwana futi ari form 4 asina kutomboenda kuchikoro nezuro nanhasi futi nokuda kwesituation yakadai, zvichireva kuti mwana yeye kana adistebheka kusvika pakadaro achazobuda nei, nokuti tatasira kuti mwana gore rino anononyora O level.
ndebvu dzake, but so far mwana ari pamba achibatsirana naamai. Pavakauya vachipwanya makawana here mukana wekuburitsa zvinhu panze zvamukuita kuti makazodzorera mukati makakwanisa kuburitsa zvese here vasati vasvika kuzopwanya? Zvinhu zvazvisingaburitsike zvekumhanya wausingawane mukana zvamuchose. Vaingoti kana vakasvika chigredha chikatenderera chakananga paimba yako, zvinhu zvese zvaingopwanywa zvekuti waitongoona kuti hapana chandiri kubuda nacho, ende zvativhurira umwe mukana unorwadza wembafa. Mbavha dzazara muno mese dzichituta zvinhu zvevanhu, zvinhu zvese zvakapwanywa zviri kututwa, angave marata angave mawindow frame zvakapwanyirwa pasi. Varara usiku hwese vachisarudza vachitora, zvokuti vanhu iri tori dambudziko hombe kwatiri isusu tapwanyura tiri mukati menzvimbo ino. Pavanopwanya vanowanzota kuti munhu ngaadzokere kwaakabva. Imimi sei madzorera zvinhu mukati? Makabvepi? Sei kusiri kuendeka kwamakabva kwacho muchiuya kunoko? Inini ndakabva muHoloja, ndaitoloja hotiri kwana Machipisa. Dambudziko rakandibvisa muHoloja inyaya yemwana. Ndaiti ndikatsvaga imba, ndaigona kufamba ndiri ndega ndichitsvaga imba. Ndatsvaga imba ndowana kana kuti pakanyorwa kunzi pane 2 rooms. Ndosvika ipapo ndoiwana. Pandinozongoda kuvarondedzera kuti vazive situation yandinayo, vaibva vati zvakuda baba varipo, zvichitoreva kuti imba hapana. Paunoda kuzodzokera woti hanzi ndiuye nababa, tiende tinoona baba varipo, waizonowana ichinzi yapindwa. Kusvika ndasvika mukati menzvimbo ino yandakazogara ndikafunga kuti ndagara zvakanaka, ndisingaziva kuti ndichazova nekuputsirwa mukati mezuva remangwana. Muchitanga kuvaka paive nemapepa here kuti mairamba muchingoudzwa kunzi muchazopiwa mapepa ekuratidza kuti makagara zviri pamutemo? Tichitanga kuvaka mapepa akanga aripo ataiona isusu nemaziso edu. Taiona kuti mapepa acho akanga aripo, tisingazozive kuti mukati kweva kuzoongorora kuti vanozoti ndiwe here kana kuti asi taitoona kuti mapepa akanga aripo. Tiri kuona kuno kutori netambo dzemagetsi, saka vanhu vakanga vaisa magetsi zvarini? Vanhu vezesa vakauya kuno kuzokuisirai magetsi rini? Magetsi akaiswa muna 2022, tambo dzemagetsi nemapo acho akaiswa muna 2022. Ndo nguva yazvakaiswa. Zvakuti mema akutofunga kuti tori pamutemo nekuti zvese zvaiswa. Ndo chokwadi chaifunga kuti zvinhu zvese zvakatorongeka ende zvinhu zvakanaka. Tataura nababa vati kosei vachisiya vanhu vatanga vavaka vozoya vachiputsa, kana vachiziva kuti hazvisi pamutemo vanodi kuti panotanga kuvakwa vanhu vachichera vosvikovamisa. Baba, tauyawo kuno uko kwatiri kuona vanhu vakaisa zvinhu zvakaiswa panze, dzimba dzakapwanywa. Imi mungatiudzewo here kuti chiitiko chakusiyai muri papi chakubatai sei? Zveshuwa chiitiko ichi chasiya vanhu vasina zvekutaura. Chinorwadza chiitiko chakadai, because kana mukatarisawo mhuri hadzina chokuita pachiitiko chakadai. Kana mukatarisawo zvivakwa zvaparara, zveshuwa zvinorwadza. Mhuri dziri panze zvinorwadza, kungoti ndozviri kuitika zvobata zviri kurwadza. Munofunga kuti chii chingaitwe kuti zvinhu zvakadai so zvisazodzokorodzwa? Tiri kuona vana vechikoro, pana patori nechikoro chapwanywa zvichireva kuti vaienda kuchikoro hapana chikoro chavachaenda. Tiri kuona vana amai vari kurara panze nevana. Chingaitwe kuti zvakadai so zvisaitike futi? Toda kutongogumbira hurumende ipaongorore zvakasimba ipapo. Takutongogumbira kune hurumende, because vanhu vasara vasina upenyu hunoenda kumberi, hakungoona dzimba dzichiparara. Kwakutogumbirawo rubatsiro kubva kune hurumende. Totongogumbirawo kuti vave neongororo kana zvinhu zvichiitika zvakadai munhu paanotanga kuvaka ngavave neongororo, kwete kuzosiyawo munhu avaka makore paanenge paparira mari yakawandisa vozowanika vachiparadza. Teta kutongogumbirawo kuti panotanga kuitika chiitiko chekupiwa vanhu nzvimbo dzokuti vange vachivaka ngapave pabva pagumisirwa ipapo, tisazosvika pakuparadza zvivakwa zvinenge zvakosta mari dzakawandisa. Tataura zvakare nevamwe vati ivo yava haina kupwanywa, asi vanhu ava vakataura kuti vari kudzoka. Kuuya kwavakanga vakaita, vakauya vakawanda, kunyangwe nembwa nemvura dzinovava. Mukoma, tauyawo kuno tikutoona vanhu vari kunhonga zvidhina. Imi munewo imba yaputswa here kunoko? Chaitika ndechekuti ini mumba mandigere imba yangu ine yasati yaputswa.
asi nharaunda yandigere ndo yaputswa. Saka ini panditori ndatoputsirwa because hapana future. Musati mauya kunoku makabva kupi uye makaziva here kuti makaudzwa here kuti zviri pamutemo pamuri kuenda kunogara? Actually inini isabva kuArlington. Takapwanyirwa kuArlington uko kwechudu. Tikanzi isusu nehurumende panguva iyoyo waMugabe wangu achiripo. Tikanzi endai kuStonebridge. Taya kuStonebridge ndo kwatiri zvamai nditori muStonebridge right now. Asi isusu patakanzoti uyewo through the whole veterans wakuru wangu varipo ndo patakanzoti wano mastenzi ndo patiri vati zvakutoshamisawo futi tabva tanzi isusu futi tapwanyirwa zvekare. Asi isusu tanziwo isusu makabva kanotoniwa newo mastenzi muStonebridge. Saka tungochema pakatomera. Pakatomera tina kana chimwe chinhu chokuti tinotaura kuti kana kumberi chavo ndifungudza kuti chano inini pangu pamba handisati ndatopwanyirwa, asi akatopwanyirwa next door yangu. Saka ini ndatopwanyirwawo ndatorigumura ndega, ndatogumura po ndatoona kuti inini wakuru wangu wapwanyirwa apa hazvinombomira zvakanaka. Kuenda kwavakaita vakati vachadzoka here kuzopedzisa dzimwe dzedzimba dzatiri kuona dzakamira? Vakati vari kudzoka, ndozvinhu zvakatotaurwa vari kutodzoka, suziva kuti vachadzoka nguwai. Asi vari kutodzoka kunopedzisa dzimba dzese, hamuno mamugaro. Vakauya vakaita sei? Kumwe tinombonzwa kunzi kunenge kune imbwa, kunenge kune mablack boots, kunenge kune zvimota zvinodira mvura inovava. Kunoku vakauya vakaita sei? Ini chandoda kutaura nangu ndechekuti zvinoita vakauya vakakwana, vari equipped. Imbwa, mota dzese dzadziripo. Nemvura yacho zvese zvakauya, zvakauya tese. Hana nhasi tito nemudumbu tatonoita nekuchaya mudumbu. Totorwadziwa zvimwe zvingaita, hatichaziviwo kuti sisi toenda kupi. Tingogara kana mwana chacha kuti kuchikora hakusina, chikora chawaitonodzidza wadzidze mumu vati hakusina. Tazotaura zvakare nababa muWOVET vati ivo vakatanga cooperative inoi uye panenge pane makakatanwa naMP vachitaura kuti dzimba dzaitoita zvekusarudzwa dzimwe dzichisiiwa. Munhu Nyamukapa ndiri veteran, ndofunga kuti vapinde muno ndini. Nyaya yakazara kuti patange nyaya dzesebobureika ndeyekuti MP wedu akakuresa committee pamusoro peimwe committee vapatama division. Vanhu vakakure mapisa akawanda, black boots vanga vakati wandei, mukadzi mota 3 kana 4 5 nemota 3 dzatakawa dzemvura. Hatina zvatakakwanisa kuti tiite setiri vanhu taigara tanga kungotoretana naMP. Munomurikana kuti meeting haibvume kuita meeting hapasina MP. Asi cooperative tisakatanga cooperative ino MP asapinda pachigaro. Ndobva asopinda pachigaro. Ndobva yabva adifaya. Ari kufaya kuti mastendi evanhu vatanga pamata masenuka akupa vanhu vake. Edisanzi mahamu wake mukango wakarupwa vanhu MP. Saka hatizoti MP anopinda apa pamanyaya macooperative. Isine pepe yakakwana. Imi mutori nemapepa akakwana? Yes. Ofareta chichi bagazeti date yakakwana ali ndindi. But yanoti kana kubvuma kuti kwayo nemapepa ali fake. But local government mapepa ndedu ndekuti office. Iyano ali fake pachi. Ko zviri kutaura kunzi land inoi ine muridzi, vamwe vanga vachati hanzi yakanzi iland yemuChina ari kutoti ndeyake. Takanzi ndo sata kapinda muno Baiginya. Ndakuona mapepa emuChina hatinamboiona. Iye muChina hatinambomuona ari kupi. Ari kuti land nemuChina ndiye MP yacho. Amerika achiziva kuti ane pepa emuChina ameno. Isi hatina kumuona muChina muno. Takaenda kukoti uku kwaikuti vanze nembo coordinates. Mchana sata muona kuti ari kubva kupi. Andinokupi atizo muChina wacho. Muchina ngau ega pa kuti achimira munhu ari machiro muno mutema. Pane vanhu vane interest nzvimbo vanhu vatema. Vari kubvisa maOVET muno. Wachiti maOVET hamuna basa makawa wondo. Saka hamuna basa. Let's forgive isi tisine power. No.
amefaita. Saka muri kutarisira kuti zvoitwa sei mungabatsirike sei? Mende kaiti batsiro sevanhu vakapinda cooperative haisio kutanga inei. Nima cooperative akawanda akazara kwese uku ada kumboita interfere. Ko why cooperative yemaovetri why? MP uyu anonzani? Try kanopula. Ndiye wamakatovhotera kunoko. Kuno tese akavhotera muni tese kuno. Ndiye takatovhota iye. But ari kuti makira tukadzimba pama primary election mune munhu makavhotera iye akazowinawo. After that anzi ndiapo tikamuvhoterawo makambovhotera nhengi sei munhu hamuna murivhotera saka ndiagere siripo. Saka ndizoti Zimbabwe munhu wese ari free. Muzimbabwe unoita zvaanoda. Pama primary tozvhota watinoda. Kana ajiwa awina awita sei topita tovhota futi iyeyo. Tikamukambani aisa after tichi agresi opposition party. But nasi agresi sisi mwavetere. Saka muchaita sei? Takamboti family pepe edu. Takambopsika kuloka government. Pepe edidiko. Asera sodiwa ichaitwa sei. Idiko pepe edidiko. Neba pepe desa kwanaise. Iya defect local government diwa pepe neasiwa. Ari kuti defect kuloka government. Ida MP unoshona kuloka government. MP apite banyanzwa cooperative. Nema mai mshangwa. Ndemiza cooperative. Nanozoera ba cooperative. Anofa kuti shaninga isiba cooperative kwete MP. No. MP ndo vichemo zvikachita data kuchemo rompa zvona parliament. Kwete kupinda ma committee. Ma cooperative. Ini ndakapinda no. Wesa ndinda kwa sanurizo wesa primo. Oyoto ma committee wesa committee msobangu nini? Fight nini? Ndakara hondo ya Zimbabwe ne. Ma cooperative mangana mbweso ambochinja committee na MP. That's not it. Undo ni muzwa chiwa au Zimbabwe ne. No. Atambosha bakada. No. Veti nasinda. Nasinda China. Ini nao nini? Nasinda imba. Amire dog. Kura wondo. Pakasha ndaka seyikuwa wondo nini? Kuinga sununguke. Nasimango ndipemba. Inika look at suicide. The suicide. I'm a trained person. In the order. Aiwa zvinogadziriswa baba, musasvike pakudaro ipapo zvinogadziriswa. Omanda timakona mangati muno. Zvingosunguzwa so. Boss, I'm a fighter. Who fight for the slave? Go mama cooperative, mama say singa about it. Only cooperative ma official day. Yeah, vanya kushunguzwa shit. Ema fighters akahondo. Kuti wana gaza kanaka. Ne problem naye. Kati ne problem ka bridge ne mko kuti ma official fitseki imba zoni ba. To ngela. Da tushunguzwa na wa MP and makolo makani. In 71 years iko 71 years. We are 36 years. Oshunguzwa nini? Kutapita bawe mpindini. Fight for this land. Nanas. Jaga imbaga phanya ndipa sangwezo. Akana ngazi bazi mawo veterani. Chechete. Ne dzimwe ana kuputsa. Akana ngazi bazi mawo veterani chindira zakanaka. Wa mwaka zongo putsira kuti chi areko uzonyara pamberi. Onzo akaputsa akakanaka imba dzedu. Yapeza phanya ndovadi homa kasa. Laba safara zvaphanya. Isita kuti ndipa sangu ina ntsubula muno. Duga muno. Ndipa peza sapo. Ndipa ndira. Antsubula. Ndakawa hondo ndimawanga ifuti day night kamsango nini. Saka muri kuti imimi vane dzimba dzavaitoenda vopwanya apa votosiya dzimwe vonopwanya apa vosiya dzimwe. Pani mwana siwa hapo. Tamana MP. Kwa dzimwe tizo akasiya hapo. Tamana MP. Yangu ya pwanya nini? Boza amefighter. Wo fight for this land. Kuti uite MP ndini. Au pwanya yangu. Kazhinji munhu kana wanzi zvinhu izvi zviri pamutemo mapepa achiratidzwa unototanga kuvaka wakadekara. Ndo zvakaita vanhu vekuno kuStone Ridge vazhinji vanga vatopedza nekuti vakaratidzwa mapepa vatozonzwa iye zvino izvi matsamba ekuvazivisa kuti vakagara zvisiri pamutemo havana kuaona vakazongoshamisika vachiona zvigredha zvauya.
sana amai sana baba zvinorwadza kuti vana vari kurara panze. Chikoro chaiyo chakavakwa kunoko chakaputswa. Remangwana revana ava riri pai. Zvii zvingaitwe kuti vanhu vasazoti vapedza kupfirira dzimba vava kuti vava nemusha vouya vachipunzirwa. Hazvigoni here kuti vachingotanga kuuya kuzochera vobva vaudzwa kunzi nzvimbo yavari haina kukodzera nekuda kwekuti mari inenge yabuda ipapo inenge yakawandisa.